pakenzi unlimited boss ramba vakabaya kwenye post tachaya kuti ndosikudzaniko tachaya kuti ndosikudzaniko anyika yese yamatambudziko tachaya kuti ndosibvunzaniko coronavirus boys iri kudambura tarisa vakawanda vanhu yakakwachura dzimwe dzavanherera una vakutambura saka nhasi mira ndimboshaura coronavirus boys iri kudambura tarisa vakawanda vanhu yakakwachura dzimwe dzavanherera una dzakutambura saka nhasi mira ndimboshaura madhokota tarisa uri pastrike munhu akarwara otopinda kapataiti ndabvunza kuti wai hanzi pasina ndai iwe gudhubai enda kuna amai ndashaya kuti ndosikudzaniko ndashaya kuti ndosibvunzaniko munyika yese angova matambudziko vanhu vari kupera ndati ndosikudzaniko coronavirus boys iri kudambura tarisa vakawanda vanhu yakakwachura dzimwe dzavanherera una vakutambura saka nhasi mira ndimboshaura coronavirus boys iri kudambura tarisa vakawanda vanhu yakakwachura dzimwe dzavanherera una dzakutambura saka nhasi mira ndimboshaura tarisa une vakasara vari nherera vakavatorera munhu aivachengeta ona mutsotsi matama ichierera hapachina kamunhu achavachengeta korona iwewe takusesa tarisa une vanhu vese vakapedza isusu ndati takusesa kutaura feya korona watigesa coronavirus boys iri kudambura tarisa vakawanda vanhu yakakwachura dzimwe dzavanherera una vakutambura saka nhasi mira ndimboshaura coronavirus boys iri kudambura tarisa vakawanda vanhu yakakwachura dzimwe dzavanherera una dzakutambura saka nhasi mira ndimboshaura madhokota tarisa uri pastrike munhu akarwara otopinda kapataiti ndabvunza kuti wai hanzi pasina ndai iwe gudhubai enda kuna amai ndashaya kuti ndosikudzaniko ndashaya kuti ndosibvunzaniko munyika yese angova matambudziko vanhu vari kupera ndati ndosikudzaniko coronavirus boys iri kudambura tarisa vakawanda vanhu yakakwachura dzimwe dzavanherera una vakutambura saka nhasi mira ndimboshaura coronavirus boys iri kudambura tarisa vakawanda vanhu yakakwachura dzimwe dzavanherera una dzakutambura saka nhasi mira ndimboshaura